Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndafambira handiti handiri kufambira kuda kuona kuti zvizviri kuitika. So chiteerera kana unga usati wasubscribe paSame TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe wotena on your notification bell zvakanakirei kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos pega patinouya nenyaya dzichipisa you will be notified. Kwakadii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So vazukuruka tazoonawo Passion Java takazoonawo Passion Java pazvimazuva zvishoma zvapfuura achienda kunoona Zozo anditi achinoona Zozo muchamuziva Zozo Zodwa Mkandla wa the late Boss G anditi ex-wife ya the late Boss G. May his soul continue resting in peace anditi so tazoonawo Passion Java akuenda kunomuwisha birthday kunomunyaradza mwanasikana uya. Zviri kuitika mastreets. Unobva watoshaura kuti nyaya dzachona dziri kufamba sei nekuti sekuziva kwenyu Boss G akatosvika pakutofa vasingawirirane vasinganzwanane nani naPassion Java anditi vakazongotaurawo hakwaniko vanga vasingawirirane. Passion kwaingowo kukavhira nekutanda nyadzi paitaura nyaya yekuti vaiwirirana kumabackground. Imi vanga vasingawirirane vanawo da kuti pusisa senguva yekuchemeda atinozvitaura. So takuona ozvinezvi chirikadzi yakasiwa naBoss G yakuchenderwa nemuvengi wake. Imagine just imagine vazukuru kuti Passion Java ndiye akuenda kunowisha birthday Zozo. Zvingaite of all the people Passion aiwa atisada kudaro anditi azodefenda wake Zodwa Mkandla wachona kuti tanga tatova more than 10 years tichiwirirana Passion Java even Boss G aizviziva. Sada kuti pusisa Zozo naChipassion mani. Hatisi vana vadiki vakazara muZimbabwe. Tiri vana vadiki edu but kwete zvekutadza kuziva kuti chingotaura nyaya yenyu chaichai kana makuda kuti muwirirane muchida chiremerera chedu isusu semhuri yeZimbabwe tongokupai chiremerera chacho muita zvamurida kuita handiti kwete kuda kuita kungati ukama hwenyu neushamwari hwanga wane makore. Mogona makambotaura mese 10 years ago but not friendship handiti mamusiri mafriends mairegerere kutumirana mabirthday presents nechichi nemamessages makore esawa Boss G aripo. Iwe Zozo ramba uri loyal kuna Boss G. Macelebrity. So ndonyaya yandandiyozokuzisa zviri kuitika mastreets esocial media. Imi munozviona sei vazukuru? Munozviona sei zviri kuitika izvi kuti Passion nemukadzi waBoss G wa the late Boss Jinimbi vakuchida kufambidzana zvinoradza picture yakanaka here. Ende kana vaiurirana makore esawa Boss G aizviziva here. Ameno. Comment section is open for you vazukuru. Makasununguka kutaura zvamunoda kungari kuti tuka kana kuti kusapota kana kuti kudii munotenderwa ikoko. From Uncle Saint, the only Zimbabwean Uncle Saint TV crew, tichiti much love.